nezvinhu zvinenge zvataurwa navageza. Vabvunzei vachamisa vacho kuti zvatiri kunzi tiite nemaveterans izvi zvakaipa here kana kuti zvakanaka. Handiti kana kuvaudza vachamisa vacho vabude semabudiro ari kuita vageza kuti aiwa inini hangu handisi mukati menyaya dzeprotest yemusi wa31 March ende inini handina zvandakambotaura navageza. Musauye muchitaurira vachamisa imimi panapa takambotsura vanhu vaida kutaura on behalf of Comrade Bombshell Geza. Yazvizvi kwaita maspokesperson anhingirikiri avachamisa. Musade kuita mamouthpiece avachamisa pazvinhu zvamusingazivi. Mukanzwa munhu ati welcome to Greenlight International Trust Bring a Smile, our 12th anniversary Bring a Smile, which will be held in Binga on the 26th of April. We are holding a fundraising dinner to fund this Bring a Smile on the 29th of March in Batanai Gardens from 7 p.m. to 9 p.m. We have tickets that we are selling from the cost of $10, $20, $30 and $50. Please get in touch and attend this fundraising dinner through our contacts that are written down there. I thank you. Kulian TV. Atibati geze chopu chopu. Mhuri yeZimbabwe makadii zvenyu, zuva renyu ranhasi rakadii zvaro. Tiri panguva inorema, nguva inorwadza. Endi ndiyo nguva yekuti kana Satani achida kutora mukana, ndo nguva yake yaanenge akutora mikana yake mihombe chaiyo chaiyo. Akusenzesa masimba ake ekupedzesera ekurwa nevanhu nekuti kutambudzika nenhamo nemisodzi yevanhu ndizvo zvinofadza Satani nevanhu vake vaanenge achituma. Naivo vanenge vachidya nekunwa nekuzora misodzi yevanhu iyoyo. Saka naivo havazorekedze kuramba vachiendera mberi nemabasa avo avanenge vachishandiswa naSatani. Saka mazuva atiri mazuva akaoma. Ndiri kugara ndichitaura kuti musi wa31 tatosvika. Musi wa31 tatosvika. Tofanirwa kutoconsider zuva ranhasi kunge ndiye atori 31 wacho. Saka zvatinoita isusu tinotosimbisana. Kunze kwekuti kana zvichinge zvachinjwa kunzi chimbomirai pane zvatoda kutanga taita, tinenge tichinzwa kune vanotungamirira nhau vane idea, vakauya neidea yacho, regedza ntaure nchidaro, ndo vanenge vachitiudza kuti zvinhu zvakamira sei. But so far takarembera padate ra31. Handiti munozviona manje. Panguva imwe chete iyoyo, vana veZimbabwe, pane zvinhu zvakuda kungoti ndingotaurazve. Handisi kutaura zvinhu zvakawanda izvozvo. Sindoda kungotaura kuti ndirambe ndichisimbisa vanhu rutsigiro pamusoro pezvekuprotesta. Nekuti pakuprotesta apo ndipo patori nebridge redu. Handiti mazvona. Hatina imwe nzira yatinayo. Nekuti kubva kumashure uku nzira dzese takaita, vanhu vakapondwa, vachiabductwa, vamwe vachinjiswa, vamwe vachiita sei zvakasiyana siyana, vamwe vachisungwa. Handiti tinana namatai kwekweza, vana vakashungurudzirwa mahara. Ana Jameson Timber vakashungurudzirwa mahara. Dziri nzira dzakatakanga tinadzo kumashure uko dzekuda kuedza kuita sei kuti zvinhu zvigone kuwanirwa nzira yekuti zvigadziriswa, asi zvakaramba zvese izvozvo. Maresults chete ataizongosara tiinawo ndeyekuchemedzwa, vachibudikira vachitiseka, ivo varakashava nevatungamiriri wavo vachiti hatina zvatinogona kuvaita. Nekuti pamagadzirisiro avakaita, kana kuti magadziriro, maumbiro avakaita organization yavo, vaiumba vaine nzira yekumeka sure kuti vanoramba vaine masimba pamusoro pevanhu munyika yeZimbabwe.
Saka izvozvo ndizvo zvinova simba rekuti vanozoya vachitiseka kuti munofunga kuti munoita sei hamusati matanga, vachitityisidzira kuti majere haana kuzara, tichakusungai. Vana Matuke vachiuya vanenge vachitaurawo nyaya dzavo vachiti izvo tine capacity yekugadzirisa munhu, asi tinogara tamuudza tisati tamusvasvanga kuti chenjera, kuti tikakubata ukapinda mumaoko edu aya unogona kana kuzosara wakukungura. Zvese izvo kuzvipembedza nemasimba avo avanenge vachiti vanawo, nekuti vanenge vachinzwisisa nekutrasta organization yavo yavakazongopa zita rekuti ZANU-PF, iyo isiri ZANU-PF. That organization iyoyo ndeye matsotsi, mbavha, mhondi nevaroyi. Handiti mazviona simba ravo nemufaro wavo. Kutambudzika kwenyu imimi vana veZimbabwe, isusu vana veZimbabwe, kutambudzika kwedu ndo pane mufaro, simba ravo nezvese zvavanorarama nazvo. Saka tinofanirwa kuti tizvinzwisise kuti musi wa31 vanhu muroad kana signal yaramba iripo endi kana ikatozowedzerwa mukaona pane vari kufamba vachitenderera vachikuudzai kuti muroad nguva yakwana, joinai vanhu mupinde muroad, joinai mupinde muroad. Vana veZimbabwe musaregedza kupinda muroad. Kana muchiri kurangarira paya ndaimbotaura ndichiti vaMnangagwa vari kuzvipa masimba. Nyaya iyi munoiziva mese vana veZimbabwe, yake yekuzviti anofanirwa kuti ave chifu Mutapa, inhau yekuti nyika iri kufanirwa kuti ikontrolwe nemunhu one sachifu, kana pamusoro pemachifu ese, kureva kuti machifu aya anenge atoma sabhuku, madzimambo ese anenge achisina basa, ndiye anenge akudhisaidha zvinhu zvinofanirwa kuti zviitwe munyika. Saka imimi kenu imagine munhu ari kuraramisa vanhu upenyu hwakadai so, achadhisaidha zvipi, kana kuti achakudhisaidirai upenyu hwakaita sei munyika? Nekuti muchinzwa naDaniel Gargo achiti president vanofanirwa kuti vapedzese zvavakatanga. Kupedzisa zvavakatanga, maprojects avo akafanana nekupisa musika wembare. Vapedza kupisa musika wembare vovaka panhu pavanoti imi mubvise mutero. Kunaana kwekwe kwese uko, zvese zvamuri kuona zvavari kurwisa mavhenda nekurwisa vanhu vanotengesa, inzira yekurwisa vamwe varimi. Nekuda kwokuti ari kurima purazi rake riri kurima, kureva kuti maproducts anofanirwa kuti atengeswe muZimbabwe ndeyavo ivo avanoita ivo nezvigananda zvavo. Handiti muri kuzviona manje? Hamenoona vanhu veZimbabwe muchivirirana nezvandiri kutaura izvi, asi I'm sure kuti ndiri kutaura zvinhu zvinonyatsa kubudikira nekuoneka. Handiti mapaona? Saka munoona iyi nyaya iyi yakatangwa navaGeza vachitaura kwamuri, vakakuvhurirai nzira. Inotyisa, inorema, nekuti hazvisi zvinhu zvatakajaira kuita kuti nyika tinoirwira, asi kune dzimwe nyika vanhu vanoziva kuti vanorwira nyika yavo. Iyeyo wamuri kuona uyu mutungamiriri vaGeza, mudhara vari kunyatsotaura zviri pachena. Vanhu mukatadza kutsigira protest, ndoda kutaurirai chokwadi, vaMnangagwa vakatsamwa zvekuti kana mukatadza kutsigira protest, musazoti hatina kutaura. Hatidi kuti tirambe tichingokuudzai nyaya 1 nhasi tinokuudzai, mangwana munouya mobva mati 2017 zvakazombodai, topataura tichipagadzirisa. Endi vaGeza vakagara vakatotaura nezvenyaya yakaitika pamusoro pemazuva a2017. Inini handione paine kodzero yekuti vanhu varamba vachingodzosa nyaya ya2017, of which 31 March tatosvika.
handi muri kupanzwa. Murume uyu wamunoona anonzi Emerson akabudirira kurambidza vanhu kuprotesta nenzira dzake dzaari kuita dzekutyisidzira idzo nekuunza mayuthi nekuti mapurisa haangaipindire nyaya yacho because iyi protest iyi manje haibvumidzwe kuti mupurisa aipindire. Mamwe maprotesti mungarambidzwe, ndosaka tichitaura tichitaiwa musave nemamwe maprotesti amuri kuita before protest iri kunzi national protest yemuZimbabwe. Handiti muri kuzviona manje. Saka mukaona vaMnangagwa vakabudirira kutaura chokwadi, especially kwamuri imimi zvenyu mutoti takamboshandiswa gore rakati, takambozoitwa so hatisi kuda vachiwenga. Haisiriyo nguva yekuramba vachiwenga inei, nekuti vanhu mune maonero enyu hatikurambidzei. Asi haisiriyo nguva manje yekuti muswere muchimboita zvekutorwisana vachiwenga inoi inguva yekubvisa vaMnangagwa, nekuti vakasabviswa nekugumburwa kwavakaitwa naComrade Bombshell Geza. Tarisai kuti vari kuvarwisa left and right and center each and every day. Vakabudirira kuti imimi mavateerera vaMnangagwa kuti musaproteste imimi, zvinenge zvichireva kuti imi vana veZimbabwe munenge matotora side renyu. War veterans vakapeta maoko vakati aiwa kana zviri zvo zvamada vana veZimbabwe, chiitai chitungamirirwa izvenyu navaMnangagwa, nekuti imimi muri kutaura vachiwenga chichi. Kune vamwe vari kutoramba hanzi ari kutiudza kuti akataura naChamisa rini, hamuna nhamba dzavaChamisa imi. Nzira yekukomuniketa navaChamisa iripo yakawanda, endai kuTwitter kwawoko tione kuti munotadza here kutaura navaChamisa, vachikupindurai kuti havazivani navaGeza. Simple and clear. Kwete kuti muuye panapa muchiita basa rekurwa nezvinhu zvinenge zvataurwa navaGeza. Vabvunzei vaChamisa vacho kuti zvatiri kunzi tiite nemaWar veterans izvi zvakaipa here kana kuti zvakanaka. Handiti kana kuvaudza vaChamisa vacho vabude semabudiro ari kuita vaGeza kuti aiwa inini hangu handisi mukati menyaya dzeprotest yemusi wa30 kuni March, ende inini handina zvandakambotaura navaGeza. Musauye muchitaurira vaChamisa imimi panapa. Takambotsura vanhu vaida kutaura on behalf of Comrade Bombshell Geza. Izvi kwaita maspokesperson anhingirikiri avaChamisa. Musade kuita mamouthpiece avaChamisa pazvinhu zvamusingazivi. Mukanzwa munhu ati inini ndiri kutaura naChamisa, imi endai kuna Chamisa muvabvunze. VaChamisa mune manhingirikiri here amakambotaura nevanhu? Asi musazobvunza maquestions akawanda, nekuti mukapindurwa zvimwe zvinhu muchatadza kunzwisisana navo. Handiti mazvinzwa? Nekuti munhu is a leader, he is not there to answer zvimaquestions zvimwe zvisina musoro, nekuti zvimwe zvinhu vakatokuudza hamutozvinzwisise. Inyaya dzevanhu vanoziva, vane chekuita, vane idea yekulida. Hatisi tese tine idea yekulida. Isu ngatigummirei pakungoziva ngo tiri kuchemera kulidwa nalidha watiri kuda chete. Saka endai munovabvunza vaChamisa, vazvirambire vega kuti he has nothing to do nezvinhu zvinoitwa navake. Ngavabude, vabudikire vaChamisa. Handiti vabudikire vataure kuti aiwa imi vanhu zveprotest izvi handipo. Vakuudzei futi tione kuti vachakuudzai here kuti regedzai protest. Chero vakati handipo, muchangovanzwa vachitaura kuti aiwa machirai nyika yenyu. VaChamisa vanotokutaura kuti machirai nyika yenyu. Ndichizvitaura kudai so ndikutaura nekuti ndinozviziva. Saka ndiringoda ngoti vanhu muzvinzwire, nekuti kuudzwa kuri kukunetsa imi hamubvume. Mukuudzwa chaiwo chaiko hakuudzwa kana. Hamuna chamunobvuma, hamuna chamunombotambira chamunoudzwa imi. Saka the only thing to make it simple, munongofanirwa kuti mungozvikonfemera mega imimi kuna vaChamisa. Handitika? Nekuti munhu wese ane nhingirikini yake, tweet handle yake anodi, X handle yake anotaura nayo nevanhu nedzimwe minzi dzakawandisa, dzimwe dzemasocial media dzekutaura nadzo nekucommunicata nadzo newanhu zviri personal. Saka endai ikoko muvafollowe, muchivatsvaga, muchivabvunza zvakamira sei, kuti vanhu zuva kana richinge rasvika maakushevedzwa munenge muine nyaya inenge iri one yamunenge makabata. Nekuti zvamuruda kuita izvo muri kuita on go, muri kurovera bhora mugedhi menyu. Mukasiya vaMnangagwa vakangoyambuka ipapa chete ndopekupedzesera apa. Mukangovasiya vakayambuka musazoti hamuna kuudzwa.
zvese zvamutaura takangwara takamuka hatichashandiswe, ndo pamuchazoona kutotika kungwara kwamuri kufunga kuti makangwara kungwara here. Ipapo ndo pamuchazonyatsoona kuti kungwara here. Kwamuri kuti kungwara ikoko kwamuri kutaura kuti kungwara muchirambirana nemaveterans muchiramba kuprotesta, muchazozvionera mega kuti kungwara here. Nyika dziri kunze idzi hadzina kana chinhu idzi. Hakuchisina muZimbabweans vanodiwa, vanhu vaneta nesu kunyika dzavo. Musafungidzire kuti kana kuUK chaiko kuchiri nemukana wekuti munhu wotongoti blazi wangu sisi wangu vachazongonditi ndinobaya inini chichi. Hapana. Izvozvi chimbotarisa imagine the current situation yekuti hapana chinhu chaunogona kutumidzira chichipinda munyika zviri safe kuti ubatsire hama dzako. Ko what more munhu wamakagumbura uyu muchimutuka, munhu agumburwa achitukwa. Nawo Mnangagwa is a wounded beast. Ndoda kuti ndikutaurirei handitika, once you don't kill it you will regret your actions, because that man ane hasha and you know him kuti haaregerere. Munhu ane utsinye hwekupedzesera, hana basa nazvo, hana moyo kana nechimwe chinhu. Handiti mazinzwa kutsamwa kwakaita vaMnangagwa nezvamuri kuita izvi fambe dzoke ikai. Vanhu veZimbabwe mukazviparira vaMnangagwa vakabudirira kuramba vari pachigaro, nyaya yemaveterans ikatorwa sekunge isina basa nemamwe maorganizations nedzimwe nyika zvichinzi varoda kuedza kuita coup, nekuti ndozvoda kuitwa navaMnangagwa, kuti zvingoita kunge sezvinonzi pangofomwa organization yekubvisa president pachigaro. Ende izvozvo zvinotaurika kana imi musina kupinda mastreets. Saka be very much careful pane zvinhu zvamuri kuda kuramba kuita izvi, nekuti mukangoona maveterans akangopiwa mhosva chete yekungonzi iorganization yanga ichida kupandukira president marebels, muchaona imimi vanhu veZimbabwe kuti kungwara kwenyu uko kungwara here, kwamuri kuti takangwara tamuka hatichashandiswe. Handiti muri kuzvinzwa? Munyika munotobviswa leader, muchitoisa mumwe leader akaramba munobvisa. Hazvinzi tangwara hatichada kubvisa nekuti takafoira. Zvisiri izvo zvazvinoita. Nyika haikontroliwe nekudaro, nekuti imi ndimi varidzi wayo, ndimi vagari wayo. Munoramba muchiedza zvimwe, muchizama zvimwe, muchiedza zvimwe, kusvikira zvakunyatsokubudira pachena kuti tinofanirwa kutora iyi nzira iyi tiite so. Kwete tinongaramba tichishandiswa. Varakashimbomirai zvenyu kutaura zvamuri kuda kuinfluenza vanhu. Mirai zvenyu, nekuti zviri kutoitirwa imimi wokuti mangwana muzoguta. Kuguta kwamuri kufunga kuti muri kuguta muchishandiswa naMnangagwa uko. Hakuziriko kuguta, vanhu havagute vaviri vatatu munyika. Handiti kana kuguta pamusoro pekuponda vamwe vanhu, sei musina moyo wakanaka? Zimbabwe zvayakatozara nevaroi nhai. Ndo mashoko andanga ndichida kuti ndingotaura chete wayaya.